About our business, project my business, I think generally I'm over 20 years into rabbit farming, but for better time when I tell my sort of subsistence, it's still commercial here. When I watch it through that, no, I will go to the notion get was say, Tijupas my green, which you go for. When this was not to Shandy and result to Renodi, one for. Then goes right to the Ganjamak. Saga, I was fortunate to around 2011, 2012 South Africa. That's when I met another white guy and gave in. I changed it through those pure whites. When you send whites, the breeds, I'm going to more than 50 different breeds. That's when I was to Renopur, the 4-5 kgs. But I changed it at around 2012 years, around 2015 to South Africa. That's when I discovered with the Kumushagune gap and the opportunity which I get at the Then I came around 2016, but I got my trainings, taking advantage in my groups, I got on WhatsApp, Facebook, the advertiser. So I did my training as an individual around Zimbabwe. But many my trainings, my younger Mara, both my guys, were around Waka Saudi, quite of the concept in you, check it out. So I did it down, but I didn't know Zimbabwe. It was Yaema pure breeds. Because through Shinji, this is the title. Then I did it to Kuchinja, and I'm good, and it's run, take a through, and it's run. But from the way time I got to South Africa, I discovered through the name of different breeds. We will do my pure breeds, but in Zimbabwe, I didn't. I didn't have one. That's 2018, then we as much it is 2019. No, because Tanga with my pure breeds, Tanga, Kwani Pap from the guys from my Unza Bati. Tanga the city straight Japanese, they were smuggled through my buses, but so far, my pure breeds. But I've seen until 2020, the Barakum, the association, Zimbabwe Commercial Rugby Association, which is in short scope. They are going to Tanga Pusha for my rabbit industry with Yatudi, who seem kind of Yatu regularize. By that time, taking a Tanga was one of the ones in machine by better didn't be on mine. I don't know, I got no command. I never generous saying it didn't challenge Madaramba. Until 2021, Parag was a president, what you reach Yamakan, Ajibanu. I talk about direct struggle, even if I don't want to be. Why don't you recommend for someone I'm going to train on through maybe to start through the possible you need a technical advisor in the national training organization. But that's what we ran from there. It was around February 2021. I started working in a scope by you. She got my trainings, man. I regularized countrywide training my farmers until 2020, around July. So Pataka take option is scope, it's not 2021. Then 2021, around February, that's the time the cover back imported my pure breeds. And the matter by the people from South Africa. What you bought it to Kupama members. So unfortunately, I'm one of the beneficiaries of ownership. Those pure breeds, they New Zealand white and Chinchilla. It was the program here in the outgrow, but it on basis the Kupama parents actually. When you change it as a bereka, then you keep my offspring and one or you also are a nation. What food are the beneficiaries, my parents? And that program, and you have a Jagabati, both Yakachita, my pure breeds, and I'm going to smoke with another guys, plus all those pure breeds, those are but city, which you may be take one. My pure breeds are like one, I got one day. Sakatazo Daro, by that time later, project on good and to China. Then about not new farmer, my minister, and another farmer can buy. Which you bought on what you're going to imagine, my three. We have a farmer about the Babarat, a Babas and a kind of since the one of the shift up at Ayakuno. Sandakuno, that's very because we had but it was when you compare young project and a change the road. But you have to construct a demo site. In our Yarazuka, this is one cage in a one or that's through 10 for demonstration that will be enough. But still, you got down now. I spoke once about one more place, and I got one on through it. As once I'm hoping by April, May next year,
tinokwanisa kuenda expanda kuti at least tive necapacity yekutakura 30 or 40 panapa edemo site inokwanisa kubata about 4-5 breeds, different breeds ekuti vanhu vatange kuti kuona mabreeds atichitaura nawo uye breeding stock chinofamba sei, vanowana sei stock yacho. Saka main pamaona apa edemo site yekungoti at least vanhu vanokwanisa kuti warai muraunda vanoda kudzidza mapracticals akafanira vana meeting even patinombouraya unodaidza vanhu vavanzoti tsuro inourayiwa sei, ute kutoona matype etsuro dzacho nemastandard cages anodiwa, mafeeders ekona kwamaita, madrinkers esekona kwamaita kuti zvinoti zvinenge zviripo pa on site. Ndozvatakaitira main that demo site. That's the background yetsuro kubva vatari kusvika patari handiti. Then on the market side, our association yakapartner nesister company inonzi Remake, which is an abattoir iri kuwaterfalls, ine capacity yekuti pa 8 hour shift egega they can slaughter about 3.5, so which is 3.5 kgs at a shift 8 hour. But challenge yatikuita ndoti tsuro dzaindo tsuro izvozvo asi kutowanika. Saka chatinoda kunyanya kupusha izvozvizvi ndechekuti tikwanise kuva necapacity to produce as many as possible. Then fortunately tiri process iyoyi the Chinese ambassadors acho eChina nemamwe dignitaries from China wakaenda kuabattoir waterfalls vachibva vaona necapacity iripo but production hakuna. Saka wakazoengage association. Saka wakachiti early next year they are going to second about 2 experts from China vanoziva zvetsuro izvozvizvi, including myself. Ndakamirira association chakachita matrainings countrywide kuti tione kukapacita vanhu neknowledge yerabbit farming yacho. Then from that akuenda next stage yekuti tichachigara pasi toona kuti zvinobatsira sei kuti vanhu vacho vane mapure breeds, because challenge iriko zvinoita kuti tsuro dzinochengeta vanhu zhinji dzacho dzingori tsuro but hadzina capacity yekuti dzibuditse mastandards anotarisirwa, because totarisa setsuro dzamaona ikabuditsa mukanati 1 parent it's over 4.5 kg to 5 kg life weight, meaning tsuro painobereka mwana wacho anofanira kunge aine target at least pa 1 month akusvika 1 kg, kureva kuti pa 2 months which is 8 weeks kana kuti 10 weeks which is 2.5 months anofanira kuma 2.5 to 3 kgs, which is the minimum standard yatinotarisira kuti tsuro iende kuabattoir. Because kana totaura zve 2 kgs life weight when dressed tsuro inofanira kuma 1.2 1.4 dressed weight. Saka those are standards atinotarisira kuti at least munhu kana tsuro yadresswa ngaisare ni kg or more kuti ikwanise kupinda pamarket ichienda zvakanaka. Because like matengesero achiitwa tsuro nekuti tsuro inotengeswa iri at least a kg or more, because uzotengesere munhu less than a kg nesize yetsuro mwana aida iri fuchi kakasi unenge uda kuedza kuita munhu anzoti kuti kagonzere kana ndichi nekuda kwechi weight yacho. So inini serungamuchi chakaita kuti muve neinterest yekunge muri murabbit farming? Ndakatarisa ndikaona kuti tsuro 1 chinhu chekuti pakubereka kwadzo dzinokasika kumultiply. It's a business yekuti anyone akangokwanisa kuwana kuti wana mabreeders even 10 within 6 months munhu angu angaita production yekuti akutokwanisa kurarama asina kuti capital yakadini yakanyanya. Ndinotsana ngati 1 hadzidi capital yakanyanya tsuro, 2 hadzidi labor yakanyanya, like izvozvi zvinhu zvinogona kuti ukafidha kuseni woisa mvura yacho tobuda wotoenda kutoita zvimwe todzoka nozongofidha manheru. Kana ndisitorina mukana wekutoita zvakawanda ndinogona kungotsvaga zvinhu zvangu zvemvura yakasystem yakawanda ndinongofidha manheru chete once a day zvinotoita nekungocleana once or twice per week zvichidependa kudanga rako, because unyatokurudzira makeji sezvamaona they should be self cleaning kuitira kuti munhu paanouya achicleana hazvinyanyi kuva neleba yekuti dzinosara dzakabatika kana kuti wasting cage inofanira kudzika pasi kuitira kuti paunocleana zvinoti zvive easy. Saka meni chandakachidzira tsino ndechekuti 1 chinhu chekuti zvoni dzine income iri padhuze chinongotora time chete ukanga usina mari yako kutenga mawinners okura kusvika pa 6 months unogona kuwana 2-3 months handiti ndo pangori netime yakareba, but the moment yavangotanga production every month tsuro inogona kupa mwana. And the tsuro dzinonzi they are heavy breeders, because 1 inoberekwa naaverage from 6 kusvika pa 12, like imwe amatoona umwe abereka 13 ndo manumbers azinoti
adzobereka ende within a month unenge watorumura. Tokurudzira kuti within a month yatorumura yakudini yakutobva mukono, but management yako yakanaka, feed iripo, zvese zviripo, tsuro imhuka iri unique, inogona kuti ichitoyamisa zvikuita iyo yatobereka nhasi mangwana ndakutepa mukono yotoyamisa kuine chi ine mauta. Saka ukanga wadaro zvinoreva kuti tsuro yako within every 30 days inokupa wani. Saka ndingakuti 32-35 days, saka ndingakuti inogona shanda nonzi 40 days cycle yekuti ichingobereka 3-4 days wotoipa mwana yotodini yotobereka. Saka ndikati imhuka dzinomultiply zvakanyanyisa pokuti unokontrora zvaunoda iwewe. Saka zoreva kuti tsuro 1 ikanga ichipuwa navhareji wana 8 kusvika 12 andika tokonzi navhareji iri kupa wana 8 ukamanija zvandotaura uine cycle ukarijusa cycle yako management iripo inogona kuberekera kuti tsuro 1 wagona igona kuberekera 9 times, which means if you multiply 9 by 8 totaura zviwana about 72 to 84 andika 80 times. Saka ndingangoti navhareji dzinofanira kuwana 70 to 80 tsuro 1 pagore. Saka vaine 10 totaura kuti tsuro dzako dziri 10 dzokupana about 800 ndidika with the minimum price mtu wana kwa bato around average of $7 to $5 to $7. Saka kutazi kuti kurarama 1 tsuro 1 painozobuda pa kuti yakuenda ku market uchiweka on average nema prices yema pennies atodurisa on average ata $28 to $30. Saka tichitoweka na about $32 tsuro 1 painoenda ku market ipapo yasvika 2 kg inenge yakonsume about $2.50 to $2.80 between $2.50 to $2.80. Saka ukaitengesa $5 unoona profit margin yacho inenge yakanaka. Saka ndo chimwe chekuti mhuka dzine profit margin yakadini yakanaka plus dzimwe 1 tsuro ndingakuti hadzisi resistant asi but ndingakuti dziri tolerant zvicha zvekuti haisi mhuka inorwara madisease etsuro kazhinji kacho anongobva nepoor management. But ukaita management yako you can go for more than 10 years usina mbobata any drug. That's a capacity of 40, but no one has a capacity of 100%. But we just have my cages. And I got 3 more tires, and I got my 10, which means 30. So I'm going to 3, I got the eye, and I got 3. What on the end of the space I'm going to say, in one of the chin video, no matter one has 3 space, 2-3 cheaper Peter, one labor, and the end anyone can do through. Like Panapon and the Bama, Sorachita, one of the Sorachita. Zasiyana nekunge vanhu vanopinda ipo vakana samunokuti vanhu zopota ongana pabasi pepo dzinonetsa plus hadzidi space nomamwe advantages ani kuchengeta plus tsuro dzine advantage kuti ukaita value addition dzine zvakanazvinoitisa mari menyuwani chache vanogona kutengesa urine yacho vanogona kutengesa because urine yacho can used as foliar fertilizers can also be used as pesticide. Unogona kutengesa futi mapeusi acho matewani. You can sell misoro yacho kuti bvonza haiendi kwabatu. You can sell ma offspring acho akafanana vana matumbu, ma livers acho can sell. Saka dzine zvakawandisa kuti even ma byproducts etsuro unoita mari nawo. Saka profit margin etsuro iri inowanika through even kuma byproducts acho. Unokwanisa kuti describe process yetsuro paya breeding process is through either as a matter of cross breeding. Depends on the farm. You can breed through semi pure breed, then you maintain those main lines that then you can even cross breed who advise could it name a pure breed. We can name it wise. I know the meat to bone ratio yakanak. If we need Nenya Makawanda Kulechi, Mabonzo, Negro Yakanak, Tata my Flemish giant. These are the biggest can be best rabbits. We didn't want to 7 to 10 kg in one. Saka, but man is in a bone like one than she yam. Saka I can cross man use wife, the ma Flemish giant. Why? We never have to characteristics are who is white equity in my bone much money Yamakawanda. They know cross an English home. The Gudians have 5 kg, no scar 9 or 10, which are one average of 7 to 8 kgs. Saka that's when you know cross breeding to cross the kazhinji tine ma characters atakutsvaga kana kuti ma genes atakutora kune imwe disability kune imwe but for warikuita mbeu tongoencourage kuti wa maintain ma pure breeds for the sake of cross breeding ingabuda kuita for meat production. Then breeding yetsuro
it's very simple. Ukaimeta nhasi tsuro within 30 days nokuti inokupa one ndotseko yacho kana atozononotseka ingaita about 32 days and the meeting yetsuro it's less than 10 minutes. Haisi yekuti inotora time zvakare. That's the other thing. Feed yacho the rabbit pellets you can give uswa. You could recommend rabbit pellets, dry grass which is hay nemvura for commercial purposes. But farmer akaomerwa can give even my greens yacho. Could feed yabonets, I can give my greens, can give my crash. Ningangoti in case in short so can eat anything. Even kutote mashizha emuta inongodya. Saka haisi yekuti nhasi andikatofumana chidzi commercial feed hapana project yatofa. Ndokona kuenda nomunocheka uswa. Kana uswa ukanonzi kwatsva ndokona kutoenda panext door pane mukotopera ndototema mashizha totopa nechizotsvaga hangu recommended feed but ndatombobridge gap refeed. Saka business iri nemarabbits or even breeding nemarabbits pane challenges amunofesa here and akamira sei? Most challenges yetsuro zvimwe zvacho zviri beyond our control like weather patterns. Nguva yekutonhora tsuro they breed zvakanakisa stereki mumwinda than any other season, but the main challenge ndeyekuti tsuro they are nocturnals. Kazhinji nocturnals unoona kuti mhuka dziri very active usiku system yadzo, saka unoona kuti kazhinji system yetsuro hazina pasati vaimeta nguva dzinonyanya kufarira kubereka usiku. Saka nguva inei dzikabereka usiku nivapisa hatina problem. Kana nest box yako irimo mekubereka muri chi dzinotobereka zvakanaka. Kana ikaberekera pasi unogona kutosvika makuseni chifana yaberekera pasi unongatowana kutodi wodzosera mukeji munest box manje. But muwinda manje ikangoberekera pasi inofirisa nechando. Saka muwinda challenge yatinoita meni ndekuti kana itobereka usiku madhesi ako aripo unotorara uchimuka kuitira kuti kana machenzi yaberekera pasi yodini. Imwe inogona kuita challenge inogona kubvisa fesho mabhere shoma yayo. Ndo imwe challenge inogona kuita kwavanaisa vanodini vanofa. Saka you have to wake up nenguva ine yekubereka inei kana muri muwinda so musama so kuchipisa dzikabereka zogona kubvisa makusha akawanda. Kukaunda dzacho unogona uchitora mamwe makusha toisengeta pasaidi tozoti muwinda pakaita bvisa makushe mashoma unodini unotorawo patu kapa. Saka ndo challenge irimo muwinda kuti winda kazhinji wana vanofastiri mortality yawane tsuro yakadini yakawanda. Then tobva musama challenge inoitika ndeye heatwave inouraya tsuro ende manje ine challenge yekuti inouraya even tsuro hombe. Tikazondoseni chatotoredza dzimwe tsuro dzacho unogona kutora dzimwe dzikuto kusindisa so inyaya yehiti inenge yawandisa pamwe unozonyanya kutobuda mututu zvapesa nekuti hiti inenge yawandisa. Saka one ndo challenge yatinoita musama. Then chimwe chinhu chinoitika mutsuro chirwere chinongonyanya kuwanda kazhinji chanotaura nyanya kurwara pane inonzi yekenga inonetsa kuikontrora bhozi inoitwa netumaflins tunovhuruka tuyatui but hainyanyi unetsa bhozi unongoisati kuti parapinde todi yotopera. But ndingangoti machallenges etsuro mazhinji anonyanya kuwanika kana uine poor housing like inezvi mukanga muri muhiti so iri pasina ventilation yakanaka ndopanogona kuona dzichifa. Kana muri muwindawo usina pekuberekera pakanaka ugona kuona chidini wachifa. Kumashure kwaimbowa nechallenge yemarketing yetsuro but iko zvinezvi nenyaya yekuti market yako yapo vanhu vakuziva hapasina challenge yakadini yakanyanya. Challenge yatautosangana nendekutoti mabreeders ndo yachitori mashoma ari kunetsa kuwana like izvi mukatasa tsuro dzandinadzo mukatasa wana wese wakutooneka tozoti tiwana mafemales acho ese akatobhadhara nenyaya yekuti ndo saka ndo shortage iri kwekuti shortage yepure breeding stock ichiri kudini kunetsa but ikanga yakuwanika kuti dzinogona kudini kugadzirisika. Saka ndo challenge iriko necapacity hatina kuti mukatasa type yekeji handina iyo inotakura 10 uchitenga material yega uchiengeja carpenter yakandikostera about cost $400 meaning uchigadzira wega ueda kuti akugadzire iyo wozomuti ndipe anoda about $600. Saka ndingangoti pamwe kuwana ari kutanga capital ndinogona kunge iri challenge but encourage kuti kutsuro munhu ngaatange nezvaarudi zvainazvo zviri affordable uchizodini uchiimprove. So kune vanhu vaya vari kunzoku vari kuda kutangawo project or business yetsuro mungavapa advice ipi? I would advise kuti chekutanga kutsuro izi kuti sezvanotaura kuti macages ndo anodiwa asi achidhura but itotaura munhu ngaatsvage zviri material. Kana uibva kutsvaga matreated pos aya wotsvaga wana meshwaya vaya wogadzira something chiri standard ndo chekutanga. Ndinokurudzira kuti chizhinji chiri very important kutsuro its macages housing ndo chiri very important. One housing you go for recommended breeds. Saka tichitsvaga mabreeds kana kuti mabreeders tikurova mbeu tinoencourage kuti munhu ngaatsvage kumunhu someone ane experience nyaya dzetsuro
because ukatanga nemabreeders asiriwo zvinokurwadza kuti project yacho kubudisa mari dzacho anodii and so encourage kuti munhu ngaatsvage mabreeders akanaka uye tinenge chero munhu asati atanga tsuro chekutanga ngaatende training chechipiri ngaasangane nevanhu vari kuchengeta tsuro you have to make mavisits kuna vanhu vari kumbozviitawo wachidini wachitoita commercial level uchidzidzawo zvavari kusangana nazvo kwavari kuema nechizviya zvokuti paunotanga unotanga wane full picture because ukangotanga usina idea tsuro dzinotange dzinonetsa dziri very delicate ngangoti dziri very challenging kuti kana ukatanga they are delicate zvinotaura kuti zvekuti dzine machallenges asingaoneki kumunhu asingazivi like ini ndikatoenda pamunhu ari kutsura kana dzanga asikubereka tsuro dzangu vana vari kufa ndichingosvika pakeji pake ndinotsona reprogram yako iri pachi pakati bvonzana idea but ukanga uripo usingazivi kuti chii chakonzeresa like izvozvi panotaura munhu ane makeji akavharwa kuti bhogo dzinofane hit but anofanira mapinda chirwere unozontaura kana yangu yachando dzinogona kufane chandowana munhu kana asina nisi box yakanaka angona kufunga kuti tsuro dzingobereka vana vachifa but dziri ngoedini nechando isingadi tsuro imvura chaicho yekunaye mukangopinda mvura chete ungonosvika tsuro dzatodini dzafa but zvinotora munhu kungoti azivisana ngangoti chiri very important munhu ari kutanga chekutanga kutsvaga ruzivo watsvaga ruzivo get help kuti vane mabreeders akanaka ndiwanani wotanga mabreeders ako akanaka then uchipota uchitsvaga vanhu vanoziva vachiita maroutine visits aya etizo kawana mavisits uchiri munhu ari kutanga twice or once in every 2 or 3 months unobatsirika nyangwe kukaita challenge inogadzikwa pachiri padhuze I am a breeder. This is pure New Zealand white. Alright. This one is cross in New Zealand white in California. White okay cross and New California it is Christian. And New Zealand white. I have probably to bring with this big one like this. I have to show us this one. 14 months which is for it. 2 months. But you know I have to breed this for 7 months. You don't have to breed the anak. You have to put am kuru. Out almost close to 2 years. We have to make an America more than 10 times. There are my records like America. Can I maintain a Kanaka? So you're going to make for up to 5 years. So I was already I'm going to be there for another 3 years from now. At least from 5 years, I'm going to be there. But Saturday, I'm not so busy. You're going to get Bereka one and why a bit weaker. There's no good revenue one, which is going to have 45. I just could remember he didn't. I see Bereka, I just Bereki, but no good at this. I'm going to tell you, this 5 years, it's fine. And the Canarium Kono, that's a notion 8. Almost the maximum you can go 7-8 years. So you didn't go this. We're going to come at 10 years, but I didn't put it in my ticket. So the owner of it, and they don't be going to 6, which is around 14, 15, because not because 18. Like in my biggest numbers, and that's the one so far, it's 14. Here you, they are not being about 14. They are being about 1 day. Then you know how to America 9 or America 13. So, Panama New Zealand black, California, New Zealand white. Then in a look at the Flemish giant, near Angola. In the march in Garisanai. But look at an average, look at a
hatigari tineleza chana chamafita zvacho newana bcause nechito seko yachinongofamba ichiti like izanimwana kuti ndikabva ndikarumura ndakutopuwa mukono zobereka patinge tichiberekawo ichi ava vanenge vachiberekawo takarumurawo ava tichirumurawo ava vari kubereka ava chirumurwa vari kubereka saka seko yachinongoramba ichienda kuti mukana dzisina vana dzese dzine mauti dzine vana dzese padzinorumurwa izvo zvakuberekawo izvo zvatopuwa dzichiita mauta dzichitodi dzichienda zvakadaro so panapa panenge achizoka dzese on average so zvatinazobvira around 63 kuenzane wanewo saka ukarizizvati waberekwa but mukazoafter about a week uyo ainobva wabereka zisani kubereka nhasi panenge ri kubereka futiyo saka on average ndingangoti almost every week terichirisibva makids pana saka that is how the cycle goes. Then I thought my kids they should be so minute. So it's a different breed from Zero Okoko. This one is in Angola. There's my baby. She bred the Joji. Don't type watch you. She is one. She can put up in the 5 kgs to Churema. But on a kid like in and which you don't even be that. But I don't wish you get a market when I'm going to do one. Then that one's the one. But I won't sound like New Zealand black. So it's get a crossbreeding needs of Zinaita kama hivi unapa brown akata ka brown, brown akata black. Especially kanta kwenda kunyama. Hatina problem ni kumaintain ma pure breed. Tinongotsvaga dziri ku the fast growth rate. Like ini mwana ndino maintain nyama pure breed nenya kuti ndinochengetera uchi mbeu. But panda kuita kuti the production panda kuitaura pa kuti the project should move to chena mbuya. Uko akusina zo ku maintain ma purity man. Ta ku maintain ma breeders. Anongo burita yakachita kuti kubereka wana kati one day uye dzichibereka dzine masaizi akakura. Ukakusina ni kala manje munogona kuona kana dzine mawara kana dzine chi chatakuda chete tsuro dzinofanwa kuti at least but 2 or 3 months kana dzanonokesa dzavhura over 2 kg machi life weight. So kuchenene chongwa chakanaka pano pane project yakanaka sikamboiti. As a brown